for your hand of favor. In the mighty name of Jesus, amen and amen. Ndinotenda Mwari zvikuru mangwanani ano. I welcome you all. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Our scripture reading this morning is coming from the book of 1 Samuel, chapter 30. 1 Samuel, chapter 30, from verse 11. 1 Samuel, chapter 30, from verse 11, and I'll read. Then they found an Egyptian in the field, and brought him to David. And they gave him bread, and he ate. And they let him drink water. And they gave him a piece of cake of figs, 2 clusters of raisins. So when he had eaten, his strength came back to him, for he had not eaten nor bread or drank water for 3 days and 3 nights. Then David said to him, "To whom do you belong? Where are you from?" And he said, "I am a young man from Egypt, servant of an Amalekite. My master left me behind, because 3 days ago I fell sick. We had an invasion in the southern area of Kerites, in the territory which belongs to Judah, and of the southern area of Caleb, and we burned Ziklag with fire." And David said to him, "Can you take me down to this troop? Swear to me by God that you neither kill me or deliver me into the hands of my master, and I will take you down to this troop." Father, we thank you for your word. Speak to us. Instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray, amen and amen. Nyaya ndinayo mangwanani anhasi ine chekuita ichinhu chandingati human effort, kana kuti kubata kwemunhu, kuti munhu agone kusangana nezvakavimbiswa naMwari. Mwari vavimbisa David. From 1 Samuel chapter 30, verse 8. David inquired of the Lord, saying, "Shall I pursue this troop? Shall I overtake them?" And he said to him, "Pursue, and surely you will overtake them without fail and recover all." So David had a spiritual assurance, ane mhinduro yaMwari concerning his journey to pursue after vanhu vanga vapisa Ziklag. Madzimai, zvipfuyo nevana vese vatorwa vakaitwa nhapa nemaAmalekites vaendwa nawo. So paari kutevera wabvunza Mwari, ndotevera here? Ndinokunda here? Kureva kuti foundation yatinofanirwa kubata pawisdom dzina David. You don't just trust your strength. You don't just face any battle without praying or kneeling before the Lord and asking for direction and assurance. Nokuti neimwe nguva unorwa unotevera kundorwisa zvausingafanirwe kurwiswa. Neimwe nguva unotevera ukandofighta fight isiri worthy yaungasingafanirwe kufighta. It's not every fight iri worthy for you to go after and fight back. Why? Nokuti pane kuita kwaMwari kunoshamisa. So David uri kubvunza, ndotevera here? Ndinokunda here? Mwari ndokuvampa assurance. Pursue. Surely you recover all. So on his way now, that's when he met this man. Anga asiwa 3 days ago. The Amalekite was an Egyptian young boy. Anga asiwa mroad because he fell sick. So David chapiwa na Mwari assurance, spiritual assurance, spiritual guidance assurance. Mwari vataura kwaari, remember, Mwari mweya. God is a spirit. So Mwari vataura naye spiritually, ane assurance yekuti ndiri kuenda kwandiri kuenda kubattle and ndiri kunobudirira. But chisina David maari in knowledge yekuziva kuti vanhu havari papi, vaenda kupi, vafamba sei. Kureva kuti kana Mwari vachireleasa mhinduro muupenyu hwemunhu, unogona kupiwa assurance yekuti success iripo.
but the way to get there inoinvolvawo zvakare the character of man, effort yaunoisa along the path for you to get there. So man is involved. Mwari vakati pabusiness iri unobudirira kuti ugone kusvika pane zvakataurwa naMwari pakubudirira kwacho along the path you meet unosangana nezvinhu zvakasiyana siyana. Zvimwe zvinodimanda prayer yako, zvimwe zvinodimanda fasting yako, zvimwe zvinodimanda giving yako, zvimwe zvinodimanda worship. Demands are along the path. Akati one day Sir David pano asvika mune umwe munda in a field, paona an Egyptian boy anga akasiwa. The boy was starving to death. 3 days no food, no drinking water. He was about to die. Yet this man ane knowledge yekuziva kuti zviri kudiwa naDavid, vanhu vari kutsvakwa naDavid vaenda nekuku. He was part of the team, so he knows my movements nema directions. So David paasvika pamurume uyu haana kusvika aine hasha. Hongu chamupa kutevera kutsamwa ihasha, kuda kurikavha zvinhu zvake. But paasvika pane the Egyptian boy haasi kushanda nehasha. Tine zvinhu zvatinosangana nazvo muupenyu zvinotigumbura, but unoziva here kuti pane imwe program kana kuti pfungwa yaMwari kana kuti paunofanirwa kusvika pakuhendla nyaya idzi. Pane paunofanirwa kushanda nerudo iwe uine hasha. I know sometimes it's hard to balance the two. You are angry kuti family yaenda, zvipfuyo zvaenda, zvese zvako zvatorwa, une hasha, wakatsamwa, you want to recover, you want to fight, but along the path pane demand ye love. David akasangana nemurume ane nzara, but murume uyu ane nzara aitova part of the team. Akatotaura his testimony, tisu takapisa Ziklag. Kuda kuti David dai akangoshanda nehasha pane murume uyu aimuuraya, aitoti tawana wani wavo regai tiuraye. But pakava nedemand yelove, pakava nedemand yerudo, yekumunzwira tsitsi, yekumugamuchira, yekumufidha. Iye aine hasha dzekuda kutevera nekurikavha zvinhu zvake akatsamwa. Along the path pakaiswa demand yakuti David akashayiwa hanya kana rudo nemurume uyu, akangoponda akauraya. Truly you take long or else unogona kutadza kusvika kwaendwa nemaAmalekites in time, nekuda kwekuti haana direction, haasi kutomboziva. Chaainacho assurance, but the way to get there somebody ndiye ane direction. So Mwari unoisa vanhu mupathi yeupenyu hwemunhu, mupathi yesuccess yako, whether in business, mupathi yesuccess yako in anything chaunenge uchiita. Wanamata kuti Mwari ndigonesei, ndipei kukunda nekubudirira. Along the path there are people. Vanhu varimo, some of them vanhu vekuti ukashayiwa a discerning heart, vanhu vekuti you can overlook, aigona kungo ignore. But this is a useless, a boy who is just dying along the path. You need a greater mission. So mulife vanhu vanogona kuunzwa muupenyu hwako vekuti ukatarisa iwe une zvauri kuita, vanounza mademands. They want you to help them, yet uri pamission yekuda kurikavha nokuita zvinhu zvakakura. Uwana somebody ari kupresa futi a demand ine chekuita nelove from you. Tese muupenyu tine zvatinoda kuachiva, tine patinoda kusvika, but along the path yekuenda kwatiri kuenda nezvatinoda kuita, tine vanhu vatinosangana navo vekuti neimwe nguva unogona kunetseka kuti ndine dzanguwo nyaya, ndine zvandinoda kugadzirisa. Ko vanhu ava sei vauya mupath yelife yangu, handisati ndaachiva zvandoda kuachiva, handisati ndawana zvandofanira kunge ndawana. But along the path pane mademands. Mune vanhu muupenyu vari kutoda futi help
kumunhu ari kuti Mwari ndibatsirei to recover zvinhu zvatorwa nemaamalekites. So there was demand along the path. Demand iyoyo tikaitarisa inenge a natural demand, but to tell you this man asiwa iri a spiritual guidance kuna David. Zvatoitwawo naMwari kuti David agone kuwana direction mumunhu, but achifamba mumission yaanzi naMwari enda unokunda. Mufunge hama dzangu muupenyu hwedu mumaprogramu ese atinoronga nezvatinoita, Mwari unogona kuisa vanhu. Saka munhu akava nemindset yekuti handina basa nemunhu ndozvinamatira Mwari vanondiitira nyasha ndinosvika kwandofanirwa kusvika, a selfish mindset iri very dangerous padestiny yemunhu wese. Pane kwaunofanirwa kuenda, pane vanokuziva, pane variko, pane vanogarako, pane vakagarako, pane vakabva ikoko. Information ina David salida ane information iri spiritual yaaudzwa naMwari. Spiritually, pursue, overtake, surely you recover all. But information isina David inoita kuti zvataurwa naMwari zvizadzikiswe ine munhu, and the man is starving along the way. Beware, unogona kuignore a starving man, but uchi-ignore the program ya Mwari for you to get there. The man was left there 3 days, 3 nights, no food, no drink. Is at the point of death. So David paanosvika ipapo unodiscover kuti munhu ane information iri valid yandiri kuda. That's why David akasvika pakuzvininipisa. It takes humility. Look at the quality in David as a leader. He is a leader who understands kuti although I am a leader, but handizive zvese. Danger yedu ndeyekuti kana uchinzwa Mwari unogona kumboignore vanhuwo futi vasinganzwe Mwari. Murume uyu information yaainayo haisi spiritual, i-common, i-natural knowledge yekuziva kuti maamalekites aenda kwakati. Information ina leader vanonzi David iri spiritual, i-assurance yaaudzwa naMwari spiritually. Pursue, overtake, and you recover all. Saka muri kuona kuti information ina David ndeyezvokwadi, akaenda anonobudirira. But ane information yaasati awana iri munatural realm to know where the Amalekites are. So pano pari kublendwa, pari kusanganiswa, pari kubatanidzwa spiritual information and the natural information kuti David ave neachievement. Ndopa ndinoda izwi rinoti supernatural. Super zviri spiritual ndezvedenga, natural ndezvepanyika. Zvikabatanidzwa inobva yava supernatural. So David, information yaainayo ndeyezvokwadi endaudzwa naMwari ukatevera unokunda. But akaita musikanzwa wekuignore munhu ane natural information, either anononoka kusvika kana kuti anogona kusasvikako, achingodzengerera achingotatarika ari wrong direction, nekuda kwekuti munhu ari kuziva the right direction amuignore kana kuti amutreata seenemy yake. So David haana kuuraya munhu, nyangwe munhu ataura kuti sisakapisa Ziklag, ane chaagona kunzwisisa nekuziva kuti this guy was a slave to the Amalekites. Haasiriye muridzi weprogramu, but iye muranda kuti aingoshandiswawo. Haana kuronga kundopisa Ziklag, but abuda pachena kuti I am a young man from Egypt, a servant to the Amalekites. So this guy is not an Amalekite, he is an Egyptian. So for my enemies ako ma Amalekites, learn to single out an Egyptian and treat that Egyptian well.
handizive kana ndiri kunzwika zvakanaka panapa. Ma-enemies ari kuteerwa naDavid maAmalekites ndovapisa Ziklag vakatiza nezvinhu nemadzimai nevana. But muchikwata chemaAmalekites mune an Egyptian. So David uri kuunderstand kuti ma-enemies angu maAmalekites. So uyu mukomana nyangwe anga ari part of the Amalekites, he is an Egyptian. And also he is a servant or a slave. Learn to sing out somebody aiswa naMwari for a reason. Muchikwata chevanhu vaunotreata sema-enemies ako. Itsika yavo Mwari ukaenda paJeriko uchaona kuti nyangwe Jeriko yanga yakakiwa, all gates were shut. But mune mukadzi arimo anonzi Rahab anogona kugamuchira the 2 spies dzatumwa naJoshua. Nyangwe Jeriko yanga yakiwa pasina anopinda kana kubuda, asi mukati meJeriko pamadziro pane mukadzi unonzi Rahab. She is not part of Israel, but aripo pamadziro ipapo. She is representing the mind of God. Ndo pane refuge, pane upoteri hwemaspies achatumwa naJoshua kuti vasurvive and plan yavo igone kubudirira. So pama-enemies ako ese Mwari ngaakupemeswe mweya kuti vamwe vacho havasi ma-enemies. Learn to sing out an Egyptian among the Amalekites and treat that Egyptian very well. Why? Asiwa nechikonzero chakuti David agone kusvika paanofanirwa kusvika. I'll read first statement, 1 Samuel chapter 30 verse 1. Now it happened when David and his men came to Ziklag on the 3rd day. Kubata is kuti 3rd day, cannot number 3. Mukomana uyu akawanikwa na ana David. He was left there. Iyati, 3 days ago I fell sick and my master left me here. So David paari kungosvika mumusha achichaka kuti Mwari ndotevera here, akasvika paZiklag on the 3rd day. And mukomana uyu akasiwa along the way. He was left 3 days ago. Kureva kuti David asati apfugama, asati anamata kuti baba ndotevera ndinokunda here, already Mwari vari kuisa vanhu munzvimbo to help and to guide David. Kureva kuti haisi prayer inoita kuti Mwari varesponde, but Mwari hunoresponda, wakaresponda kumunhu achaita prayer. I need to be deeper in teaching this angle. Hongu ndi Mwari unonzwa minamato, asi ndi Mwari unokupindura nyangwe usati wanamata. Why? Nokuti knowledge iri muna Mwari. Mwari vanoziva zvatinoda, zvatinoshuda, zvatinotsvaka. Asi munhu akati kuna Mwari, sikai michero ndiwane chekudya. Asi Adamu akati kuna Mwari, ndipeiwo mudzimai ndive nemhuri tigare muno. Asi kuti Adamu akavatiswa hope huru, Mwari vakatora rumbavha vakamupa mudzimai, ivo Mwari ndo vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Kurati there is a dimension in God yekuti vanopindura usati waita prayer. Kureva kuti ukasaita prayer uri kuzvinyima mhinduro dzakarongedzwa kare mupath yedestiny yako. Kutendeka nekururama kwaMwari ndekwekuti vanoisa vanhu panzvimbo usati waita prayer. Prayer haichamuvha Mwari kuita, but prayer inokumuvha kuti uone zvakaitwa naMwari muupenyu hwako. I will repeat again. Prayer handiyo ichamuvha Mwari kuita zvinhu, asi kuti prayer inomuvha iwewe kuti uchipinda muspiritual dimension yekuona zvawakaitirwa naMwari, zvawanamata kuti Mwari ndiitirei, ndo zvinhu zvavakaita zvaida munamato kuti ugone kuzviona nekusangana nazvo. Kana shoko richiti nemavanga aJesu takaporeswa, zvoreva kuti patinonamata tichitaura nyaya yehealing, tiri kutaura zvatakaitirwa, kwete zvaanofanirwa kuita.
asi kuti zvaakatiitira tisati tarwara, iye akauya akaenda paCalvary akava nemavanga kuti tigone kuporeswa. So healing ndo yakatanga ndisati ndamunamatira munhu ari kurwara kuti apore. So that dimension in God ndo yakaitwa pana David, kuti on the third day achingosvika paZiklag, Bhabha rinoti asvika on the third day ndo paakadiscover ndo zvaitika pamusha. Wanamata kuti Mwari nditevere ndinokunda here, Mwari ndokubva vamutitevera unokunda. Along the path ndokuona murume akasiyiwa airwara, anga asiyiwa 3 days ago, and this man uri kuziva kuda kuendwa naDavid. Svika David wakasvika palevel yekuti can you lead me, can you lead me, can you take me down to this troop. Ndati ndo imwe quality iri muna David. He is humble enough, he has got such wisdom yekuziva kuti some people who are about to die, they've got information iri valid when you can feed them and revive their lives. Kurati neimwe nguva unogona kusvika pane muchato wako uine nzara, unogona kusvika pane business rako iine nzara, unogona kusvika padestiny yako iine nzara. Ukaignore that Egyptian guy, waignore information yekuti ugone kusvika kuwanzi naMwari unokunda unobudira. So Mwari zvavanoita vanokuudza zviri mberi. Along the path pane demand yecharacter, demand yeprayer, demand yefasting, demand yegiving. Zvese zvaunofanirwa kuita semunhu anonamata Mwari zvakarongedzwa along the path yekuti usvike pane zvawakanzi naMwari. So munhu unogona kupiwa a word of prophecy yoregera kuita come to pass kana yoregera kuva fulfilled. Obva ati muprofita vakandinyepera. Yet along the path panogona kuva nedemand yegood character to get there. Nokuti nzwaka haungoprofitwa. I'll give you an example. Mukadzi unonzi Maria anzi uchava nemwana, mweya mutsvene achauya pamusoro pako, uchava nemwana. The Spirit of the Lord will overshadow you. Uchava nemwana. She was already in a relationship na Joseph. So ukati kumunhu ari relationship uchava nemwana, anongoti since I'm in a relationship with my husband, so tichava nemwana. But Mary ndokubva abvunza a question vazhinji yataona sekunge kuleka faith, but iri a question yekuda kutsvaka the truth, kuti ave nediscipline to safeguard the prophecy. Zvinogona sei ndisina kuziva murume? The Spirit of the Lord will overshadow you. Kureva kuti nyangwe murume uinaye, but haufanirwi kumuziva. Mweya mutsvene ndiye achaita basa rese nyangwe uri relationship na Joseph. Which means Joseph pese paanoda kuadvance to Mary vari relationship, Mary basa rake kuresista, kureminder nekurambidza Joseph, please don't touch me, don't come close. Ndine a destiny to fulfill yamweya mutsvene pana. So pane discipline iri involved. Chida pano a demand a good character, a demand. Look at Joseph. Chiroto chekuva mambo achimuudze nhau dzamai Potifa. Chiroto chekuva mambo achimuudze nyaya yavamwe vasungwa vaFaro vanga vari mujeri kuti help them. Zvakatora discipline, wisdom, love for Joseph to interpret the dreams of fellow prisoners vasina any reward to him. There are times you are connected to people, you are just giving to them, you are helping them, you are doing a lot to them. In return unoyatsona kuti ava vana zvavangandiitira, but Mwari avaisa muline muchannel yedestiny yako for a reason. Interpreting my dreams ema fellow prisoners ari kuzviita out of love. Even nyango akataura nemumoti kana wabuda mention my name outside, he spent 2 years atokangano nezvaJoseph. But the time came. So issue
yekuinterpreta madreams emafellow prisoners zvakabva murelationship yaanga ainayo nevamwe vasungwa mujerimo. Issue yekutiza nekuregedza mai Potiphar yakava personal discipline and the fear of the Lord in him yakamugaida kuti asvike mudestiny yake. So unorota uri mambo wakapfugamirwa, but along the path une paunopfugama zvakanyanya kuti ugone kuzopfugamirwa. Imagine ari muprison achiona ma-prison guards waitopfugama achiti mambo. Imagine paakangoita a step into Egypt achishanda mumba maPotiphar as a gardener, as a caretaker. Aita akaona Potiphar aitoti mambo. Ane chiroto chekuva mambo, but along the path ane vanhu vaanoti mambo kusvika aitawo mambo. Munhu anoresista discipline, guidance, kudzidza kubva kune vamwe. Zvakaoma kuti avewo a great teacher kana asina kudzidza in a great way, aine discipline. Along the path yechawakanamatira kuti Mwari ndigone sei ndiitirei, pane a demand iripo zvichida. Along the path ndo paakuita nyaya, kwete kuti Kenani yabviswa, but your character, your faith, your belief along the way determines kuti unopinda ire Kenani, nokuti Kenani iriko aina kubviswa, but munhu anogona kutadza kusvika kwete nekuti Kenani yacho haisisiko. So zvakavimbiswa naMwari zviri mushoko raMwari, zvakaprofitwa muupenyu hwako zviripo, but to get there hazvichada the prophet vakaprofita to take you there. You walk by yourself, discipline by yourself, good character along the path by yourself. Dai Mwari vatibatsira, ndaregera kuignore nzara inoprofita kuguta kwangu. What am I saying? Dai Mwari vatibatsira, ndagona kuziva kuti uyu muEgyptian nyangwe anga ari pakati kwemaAmalekites vakapisa Ziklag. This one wasiwa naMwari for a reason in my life. So pane nguva yekuti tinotrita ma-enemies edu ese sema-enemies. Yeti muchikwata chema-enemies, there are people who are already there. Mwari vachiziva kuti that's the way yandichashanda nayo to achieve. So Rahab, spiritually, she's part of Israel. That's why was studying akazova genealogy ya Kristu. Spiritually, she was part of Israel. Although ari mu Jericho, achigara ku Jericho, but aripo nechikonzero chokuti Mwari vagonese Joshua kuva successful pa mission yake. So this man was dying. He was starving to death. Mahari mune direction. Zvichida muupenyu kune munhu ane vision hombe kuita chimwe chinhu, but wosangana nedzimwe nyaya diki dzinoita senge dzinokudisturba. Waigona kuti iye David, just kill this man or push him aside. Dzipa mission hombe isusu hatingaswere tichinetseka nekamunhu kane nzara kamuEgyptian, and moreover ndo ane chikwata chapisa Ziklag. Just kill the guy, let's move on. But you wakasvika pakuva humble enough to talk to this starving man. Ndokubva amupa zvekudya. Havana kusumuka kuZiklag kuti vatevere kundopa vanhu zvekudya. Vari kutevera to possess their possessions, not to feed people. But there was demand along the path to feed a dying man who was left there for a reason. Kuti vape David and the team the right direction. Zvinhu zvako hazvina direction nekuda kwekuti havasi Mwari vachakupa direction. Mwari vakangokupa assurance you'll be successful, fruitful. But the direction is attached to discipline and how you treat other people. Mwari vatibatsire.
Mwari vatibatsire. Direction hausi kuipiwa naMwari. Mwari vari kungokupa assurance. Pursue, overtake, surely you will recover all. But the direction is in man. How you treat your fellow man. But take this picture. Chavasimudza kubva paZikilagi, vatsamwa varwadziwa nezvavaitirwa nemaAmalekites. Mavari makazara uturu nehasha. But there was demand along the path. Yekuvawo nerudo. For somebody who was left to die. Murume uyu haana kusiyiwa kunzi afe spiritually. Asiyiwa kunzi mission yaDavid iregere kufa. Murume uyu haana kusiyiwa kunzi afe. Ndo zvafungwa nemaAmalekites pavamusiya. They just left him to die. He's a slave anyway. He's not part of us. They left him to die. But spiritually, he was left kuti mission yaDavid iregere kufa. Ave successful. Learn to feed your direction. Learn to treat other people in a better way. Kune vanhu vane nzara asi vane information inokubatsira kuti urikavhe zvinhu zvakakura. Can you balance the two? David wakapa murume uyu chingwa cake figs. Ndokubva audzwa kwaenda vana vake, zvipfuyo zvake, madzimai ake. When you balance the two, zvapiwa murume uyu zvishoma pane zviri kunorikavhiwa naDavid kana afidha murume uyu nezvishoma. David akapa munhu uyu chingwa, anowana mombe dzake, anowana makwai ake, anowana madzimai ake, anowana vana vake. Just bread. In return, great wealth. The way you treat others. Unogona kunyima munhu pisi yechingwa. Mupisi yechingwa makavigwa mombe nembudzi nemakwai. Mwari wamubatsire muupenyu hwedu, vatibatsire. Hongu tine vanhu vakativenga vakatimaka. But haisi license kana guarantee yekuti just be harsh to anyone. Chingova munhu ari bitter nokuti vanhu havasi right, hava appreciate, havatendi. No. Strategy yelife yemurume unonzi Moses yakabva pakuti ane vanasikana vaJethro vairwiswa patsime, akavabatsira. Vana vaenda kumba, baba vakavabvunza nyaya idzi, baba vana vakataura zvikati kumurume uyu mamusirei. Moses akaroora zipora nekuda kwekuti wakava a heart towards other people. Vari vatorwa kwaari, ari mupotere abvawo kwaabva akasvikogara kuMidian pedyo nerimwe tsime, akavabatsira. At the end akaroora zipora, akashandira atezvera wake Jethro kufudza makwai, akasvika pane gwenzi raipfuta, akanzwa kutaura kwaMwari, calling yake. Destiny yake yanga ingori attached to good character, having a heart towards others. Assurance yekunzi unokunda iripo. But kuti ndosvika sei kuti ndirikavhe ndikunde, there was a starving man, a dying man along the path. Continue to do good. Do it as we are doing it unto the Lord. Mwari verugare vatichengete, Mwari venyasha vatigonese. Mademands ari along the path. Anoda kuti tive vanhu vane discerning spirit, vanogara vari paminamato. Tive vanhu vanoita zviri mushoko raMwari.
a good heart, a good character towards others. Very disciplined. The fear of the Lord did material. Surely and truly we'll get there. Shinga Isimango, a good morning to you. God bless you. Evangelist Wo Tangwenya, how are you doing? Say, I hope I find you well. Thank you so much. God bless you. Evangelist Nira Mamuga say, God bless you. Thank you so much. Grace Liya Bangomwe, may the good Lord bless you. My Roshland, may the good Lord bless you. Thank you so much. Thank you so much. Shira Chash, how are you doing? May the good Lord bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Okay, Nyoni, may the good Lord bless you. Majaya Jonasi, may the good Lord bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Sister Doreen, may the good Lord bless you. Mwariwakitire Nyasha Shukuru, God bless you. Rumbi Machaka, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Mwariwakitire Nyasha Shukuru. Tandi Wemurere, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Ronanyandoro, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Mwariwakitire Nyasha Amadzangu, mwariwakuchengete baba ndinonamata. Ndinotaura favor nekubata kwenye kunoshamisa. Vana venyu ngavarangarirwe. Zvavanoshuvira nekutsvaka. Pavanofanirwa kusvika baba kuzadzikiswa kwa every prophetic message muupenyu hwavo. We pray for the discipline, the guidance and the favor to do just like David, to do likewise, to reach our destiny. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Leech home, Miss Holloway, so happy to see you online. May the good Lord bless you. A good afternoon to you over there in Australia. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. Thank you so much for tuning in. So the path, yakuti David agone kundo recover. Along the path, paiva nemunhu. A man starving, a man dying. Yet mahari makavigwa direction. So David ane assurance but ahana direction. Direction yavigwa mumunhu. So kuti achigone kuwana direction, you must firstly feed this dying man to revive this man. Kuti agone kutungamirwa kuti aende kwaanofanirwa kuenda uye nekusvika. Judges chapter 16. Muchaona kuti murume unonzi Samson wakanamata kuna Mwari kuti Mwari ndidzorereiwo simba rangu zvakare. And God restored his strength. But dambudziko raanga ainaro nderekuti anga asisaoni. He was now blind. His eyes were taken off. So power without direction ayiude results. Mombe ine simba, but kana mombe yakurima mumunda ichidonza gejo. Kune munhu anoiswa kumberi anotungamirira mombe idzodzo kuti dziende mu right path. Power uri mu wrong path haikupe the right or the desired results. So Samson ati Mwari ndidzorere simba rangu zvakare. He was blind. Chaakagona kuita chii, wakakumbira a young boy who was close to him. Akati, young man, can you take me to the two pillars of this church? So kuti Samson agone kubata the two pillars, akava humble enough to, although God has given me power, I need somebody to guide me to the desired result. So sometimes the challenge yatinayo kuti kana simba raMwari riri pauri, you ignore vanhu vasina simba, yet vane direction. Vanoziva paunofanirwa kuenda kuti results achinyatsobatika. Zvinoitika kana kuti munhu ari office of higher authority anogona kuita look down on other people asiri mulevel yake, yet success yake yakavigwa mukuinteracta, mukuwirirana nekuyanana nevanhu vari lower level. I want to tell you this, vanhu vaMwari. Panyika hapana munhu asina basa, hakuna munhu wemanga-manga. Tingave nemadifferences echechi dzatinopinda, madifferences ekotakakurira nekudii. But munhu anokosha, munhu unogona kuiswa naMwari mupath yelife yako ari just a servant of the Amalekites, ari just an Egyptian.
You know, statement iri pana Exodus yekuti vaIjipita vamuri kuona muchizovaone zvakare. Dai yakaramba iri mumind maDavid, otoona muEgyptian ari part of the Amalekites, aiti our old enemy, takubata, will kill you. But wakava a better and a new mindset. Yekuti hongu kune vaIjipita vakatera vana veIsraeri vakati wiped away in the Red Sea. But this one tisu tatomutevera haana kutitevera. So zvaitwa naMwari nechikonzero. My Egyptians akaitwa wiped away by Red Sea. My Egyptian soldiers aitevera vana veIsraeri. So Mwari vakati vaIjipita vamuri kuona muchavaoni zvakare. So David paanosangana futi nemuEgyptian along the path yezvinhu zveupenyu hwake, unoziva kuti uyu muIjipita uyu haana kutitevera, asi kuti tisu tiri kutevera. So there is a difference. Kune vanhu vakambova ma-enemies ako, vasisiri ma-enemies ako, asi kuti vaakushandiswa naMwari kuti glory yaMwari nenyasha dzaMwari dzibude muupenyu hwako. Learn to see the difference. Life yedu kazhinji tine ma-permanent enemies ekuti haugone kuzoziva kuti munhu uyu arifoma adii. So pane nguva yekuti aiswa naMwari mupathe yelife yako akubatsire, you always work with the history. Kuti vaIjipita vamuri kuona muchavaoni zvakare. Garikai chinembiri, good morning to you. Pritika Sunday, may the good Lord bless you. Membi Gumare, may the good Lord bless you. Honorable Silas Murambinda, may the good Lord bless you. Ndinotenda Mwari zvikuru hama dzangu, Mwari wenyasha, Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. Zvamunobata zvinopafadzwe. Mwari vatipe uchenjeri, Mwari vatipe wisdom, Mwari vatipe discipline, Mwari vatipe a good character, a good heart towards others. Why? Nekuti destiny yemumwe nemumwe ine vanhu vari attached or connected kwauri kana kuti pairi. Nekuti tikashayiwa meso emweya, we can also kill our direction, thinking we are killing our enemies. Tikashayiwa meso emweya, a discerning spirit, we can sometimes kill our direction, tichifungidzira kuti we are killing our enemies. The man was left for a reason. The man was left for a purpose. He was left there for a reason, for a purpose. Why? Nokuti Mwari vari kuda kuti David agone kusvika nekurecover. So the only way yekuti agone kusvika ipapo, somebody must be left. Ane direction, ane knowledge yekuti vanhu vaenda kupi. A young man who fell sick 3 days ago was left. 3 days ago. Shoko rati David asvika paZiklag. So it happened that when David came to Ziklag on the 3rd day, chaita kuti ana 3 vaite vaviri 3rd day and 3 days ago, it picture yekuti there is a dimension in God uchiti Mwari vanopindura minamato. That's correct, but there is deeper revelation concerning that. Mwari vakapindura, vakamirira munhu anga ite munamato. Why? Kuti Mwari vanoziva ramangwana. May the good Lord bless you. So kusafugama nekunyengetera, uri kuzvikanganisira, uri kuzviomesera. Why? Because already the answers are there, but prayer will take you there to see my answers. Haunamate kuti uwane mhinduro, but unonamata nokuti wakapiwa mhinduro. So the prayers will take you to the answer, which means Mwari vane zvavakaisa along the path, along the way. Zvinongodemanda discipline. Ukangouraya muEgyptian, wauraya direction. So parikuda discipline.
how to handle this man first. So answer was there before David akumbira Abiata an effort to pray. 3 days ago, the man was already left. So David anga akapindurwa naMwari 3 days ago. Before he knelt down and prayed, he was already answered. The man was left. Kurati Mwari wakaisa minduru along the path. But avana kungoya kuna David vakati ndine vanhu vandasiya muroad tevera unokunda. He prayed. Prayer is a picture of trust, of belief. Prayer inoratidza kuti you trust God, you believe in God. So David paari kuita prayer, Mwari wamutitevera unokunda. Avaende kukembi ema-enemies vanodisturba. Already mukembi makadisturba kare. Pakasiwa munhu achaudza David kukufamba nako. Which means 3 days ago, Mwari vanga vapindura munamato uchazoitwa naDavid. So Mwari mukutendeka nemukurongeka kwavo, vane zvinhu zvavakadyara along the path yedestiny yako. Zvakamirira kuti uve prayerful, disciplined, so to get there. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Baba ndinokutendai nekuda kweshoko renyu mazviita nekutaura muupenyu hwedu. Nyasha dzidururwe. Zvinobatwa nemaoko evana venyu zviropafadzwe. Favor mumabasa avo, favor pamusoro pemhuri. Zvavanoshura nekutsvaga zvadzikiswe. Takupai mbiri nekukuremekedzai. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. God bless you, God bless you, God bless you. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Thank you so much, thank you so much, thank you so much. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei, Mwari vakurwirei. Father, we thank you. Father, we give you glory. Father, we give you praise. Father, we give you honor. Zvinoshuvirwa nevana venyu ngazvizadzikiswe. Favor mumabasa avo. Favor pamusoro pemhuri dzavo. Favor marelationship avo zvavanoshuvira nekutsvaka ngazvizadzikiswe. Takupai mbiri nekukuremekedzai. Mutsvene wakatendeka, Mwari wenyasha wakarurama wamasimba ose. Glory be to your name forever, Lord, because you are worthy. Glory be to thy name forever, Lord, because you are mighty. Takupai mbiri Baba, takuremekedzai, takuongai nekukunamatai, nokuti makanaka, nokuti makatendeka, nokuti makarurama, nokuti munogona. Ngariongwe zita renyu rinamatwe, ribatwe neutsvene nokuti makatendeka. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Muve nezuva rakanaka hama dzangu. Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. A good day to you, a blessed day to you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Bye-bye. Peter akamboda kuurawa, kereke ikanamata. Peter akabuda mujeri. But mazuva iwayo James akabatwa akaurawa. James is one of the apostles, same like Peter. But Peter was spared. The church prayed for Peter. Zvoreva kuti church yanga iriko pakabatwa James. But handizoti sei church isina kuita prayer. Ndopandakaona kuti nyaya yekusarudzana muchechi iriko. Kune vanonamatirwa, kune vasinganamatirwe. Kune vane ma-issues yekuti vakati kwedu kune nyaya, vanhu vanoti ngatibatirane nehama. But ukataura yako vanoita sengu havana kuinzwa. Hazvina kutanga nhasi zvekuti kune vanomiririrwa kana dzavo dzanetsa. Nokuti chechi pakabatwa James yanga iriko. But James akasvika pakudamburwa musoro chechi iriko. Bhodha harina kugara pasi kuti Pastor James panapa vabatwa. Vakangoita sekunge havasi kuzviziva. But pakangobatwa Peter, bhodha rakati varume tine meeting, toda kutoita first meeting. Tine munhu waMwari ada kunamatirwa panapa. Ameno ndiri kunzwika here church iyi yekusarudzana inourayisa vamwe. Iyi yekusarudzana inokuvadza vamwe mwoyo yavo. Vanhu vanotoda kunamata Mwari, but pane pavanotoona kuti Mwari nyange akanaka, but chechi yandiri inenge inondisarudzawo. Nokuti kana dzangu dzabatwa, vanoita sengu havasi kuzvinzwa. Unenge uchadzokorora kuvapa chiziviso kuti kwedu kwakaitika problem kani. Hamuna kuinzwa here. As I always say, kuti kuchechi hakusi kudenga, usaora moyo wako. Mwari une nyasha neyo kuchechi panyika hakusi kudenga.
vanhu vane mafavorites ufunge. Kuno kuti kana wavo asimuka Peter kana abatwa ndo pavanomira. Wavo kana akuparidza even akakosora inongonzi powerful baba. Kune wavo chechi ina James wayo ina Peter wayo. Ndofunga ndiri wenyu naye ndokunzwa kuti unojaja vana vamwe vana vaone musikanzwa vana havana kurayirwa. Vamwe vana musikanzwa vainawo isinyaya kuti havana kurayirwa. Vanotoudzwa havanzwi. Saka tine vabereki vanoseka vana vevamwe. Mwana akanodhakwa anoita zvemadrugs havana kurayirwa, mwana akarayirwa kune mweya inovarwisa. Tenda Mwari kuti nyange wakarayira vako chakaita kuti vateerere, Mwari akavapa mweya wokugamuchira. Saka tine vabereki vanofeel out of place kana pachitorwa nyaya dzevana so. Vedu vana vakachata vake vanongotizira. Vanongomitiswa. Unoziva kuti kune vanhu vakavimbika vanotomitiswa vanojutwa nevanhu. Hazviri kuti anga nemusikanzwa musikana uyu. Ayo vakasangana nemukomana ane musikanzwa. Iye aitoda zvemba yacho. But tsano vakatamba naye havasi right. But vanhu vakamuona vanoti kusarongeka. When you understand the grace, hauna munhu waunochinyira. Zviri pauri zvauinazvo izvi. Iflower yakazorwa iyo. Nyasha dzikasudurutswa hapana munhu apa ugamuchirike iwewe. Ni rafu yauinayo iyi. Murume wako akangosvika pakuzvinzwisa akakugamuchira. Kwete kuti rafu anoida. Mwari vakangoti munhu wedu uyu anoita mushe gara itsano. Because varume kwatinombotandara tinomboudzana kuti ndiri pama1. But mawana acho handibve. Your platform kuchina so. Ngatichengetedzei dzimba idzi. Usarega murume wako anongoenda because hauna kurongeka. Kune vakarongeka vari kusiyiwa nekuda kumweya yechina. Don't judge people kana wako ari pamba. Ndakazodiscover kuti vamwe varume vasiri kunze vasiri kuenda kunzewo. Havana zvokuendesa kunze kunodhura. Kunobhadharirwa vanhu rent kunzewo kwasamuzvizive. Akakuti kunze kunodiwa munhu ndiani? Akudiwe munhu kunodiwa zvikwanisiro zvine munhu. Asikana ngatina matirei dzimba isi. Vamwe mainingi murume wakaenda. Isu ngati wedu aripo. My husband munhu anozvibata. Akatobatwawo nesituation. Kunze uko kunodhura. Handizive varume vandiri kutsika manje avo. Emazuva ano vanoti bohere varume bohere akumana. Munoziva here hama dzangu kuti vanhu vanonetseka vakawanda. Mumwe nemumwe munhu ane urongwa hwakanyanya neupenyu hwake. Hakuna ari palevel yekuti ndagutsikana zvese zvaita. Munhu wese ari kuda for more. Munhu wese ari kuda kubuilda. Munhu wese anoda zvaanoda kuvaka nekudii mukati meupenyu concerning his family nekudii nyangwe nehama dzake. But ukaona munhu afungawo nezveupenyu hwako to reach out to you. Ngativei nemoyo wokutenda. Ngativei nemoyo wokuonga nekurumbidza Mwari. Why? Nekuti ndiMwari unoshanda muvanhu ivavo to reach out to you. Otherwise vanogona kuva busy nezvavo. Hakuna atapedza nhamo dzake dzekumhuri kwake. But ukaona munhu achidedicate nguva neanything chaanacho muupenyu concerning your life, you need to appreciate. Wese munhu anogona kuti akabatsirwa nemumwe munhu. Ndakamuziva mumwe munhu achitaura kuti munhu yangandipe this kind of help, angandipe mari iyo, yangandipe kamari aka. Izwa munhu ane kukomplaina mukupiwa, mukubatsirwa. Haisi mari yawashanda yauri kutambira. Help yekuti munhu angofunga kuti rega ndikubatsirawo nechichi. But munhu anosvika pa level yekuti haagone kutenda, haana a thankful heart towards anything chaitirwa nemumwe munhu. Isiri payment but just a gift. Munhu anonzwa kukosha zvekuti akapiwa zvichida mari shoma nemumwe munhu anoona sekunge atsvinyirwa. Yet the real truth is mari iyoyo haisi yako, akupa out of love,
aigona kutoishandisa chimwe chinhu. Hazvire kuti wese akubatsira chinhu ichocho haachachida muupenyu. Inyaya yekuti akuda iwewe kudarika chinhu ichocho. Otherwise basa rekuitisa mari shoma yaakupa anaro. Kana vamwe vanhu vekupa mari shoma iyo yauri kukomplaina anavo, but asarudza kupa iwe. But iwe unogona kusaona Mwari nokuti une breakthrough, une zvihombe zvawakatarisira. But I've come to tell munhu anokuda nemunhu anoda zviri pauri. Usafudze kuti vanhu ivo vakafanana, vakatosiyana. Mulife mune munhu anokuda nemunhu anoda zviri pauri. Vanhu ivo vakasiyana. Kune vanoda kana moto waakudziya vasingakujoine kana uchitsvaka tsotso. Pane patinotsvaka tsotso tese sababa naamai kuti upenyu hwedu hudziye, but shasha kana yadzirwa yakudzinga futi amai. Amene wandiri kutaura nezvake so. Amene unogona kubvunza ari pasaidi pako kuti hausi kunyanyodzirwa here. Takareserwa moto. Hakuna anoramba kudziya moto kana kuchitonhora. Hakuna anoramba chakanaka kana upenyu usina kumira mushe. But Satani harizaine kuti kana ndakutadza kumvura chidziyai moto. Anoti kana ndakutadza kumvura ndokubatirai kumoto. Handling a blessing is subject inoda kudzidziswa vanhu, because we all love blessings, but handling blessings is subject to ombe.